ndiri mukoma kunatau. Inini kuHarare ndakazoenda musi watafonerwa kuvhurwa yekuparire Nyato muidentify board paidiwa hama dzake dzepedyo nemukadzi wake. Saka ndini ndakadhiraivha mota, ndakatakura tete ndikatakura mudzimai wacho tikaenda kuHarare ndikanoidentify board patau. Zvoshuwa takaona ndiye tawanga akasara kumochari. Chakandishamisa ndechekuti tag ranga rabuda nemutumbi watata viga kuno kubindura ranga rakanzi Taurai Batina. Tag ranga rasara pamuviri watau riri mukati mejira rewaiti ranga rakanzi Robert Machemedza. Mapepa akabuda nemutumbi wakauya kuno ese ndaatau, even burial order yanga yakanzi Taurai Batina. Saka zvikureva kuti ini ndakabva ndangosuspekta kuti pakaita swap yematags kune munhu akaisa mabodies kumochari, because matags kana tag rabuda rinosainiwa kuseri. Vakatotiratidza kuseri kuti kuseri uku kwakasainiwa munhu aidentify the board pangu nezita ramainini kuseri kwa. Saka tazouya kuno takazosvikirai kupolisi kubhindura. Tasvika kupolisi yekubhindura takatorwa mastatements tikanzi mangwana tinofanira kusangana kwaDA. Mangwana acho tasangana kwaDA takanzi chitunha ichi chinofanira kufukurwa, but pane process yekuti tifukure chitunha ichi. Takafamba musukuru wese wezuva, maofisi akawanda, tikaita murwi wemapepa tichitrai kugadzirisa. Chandakangofarira ndechekuti hama dzemumwe wedu dzanzi ripo zichitoona kutambura kwese kwatakaita. Tapedza zvemapepa musi uwo hatina kukwanisa kupedza because paidiwa tsamba futi yaDA wekunyanga inotaridza kuti mutombo uyo ukabva kuno kuchazoda kuenda kunyanga. Asi kupari vakati wenyu tichatanga kuprocessa kana mumwe mutumbi wafukunurwa wauya wagara apa. For sure takaita paperwork for 2 days tikazokwanisa kumufukura mangwana acho tikatakura mutumbi tikanosiya kuparire Nyato. Tinoziva kuti zvinorema zvikuru kwazvo muchiita izvi zvinhu zvakadai sezvi. Makambozviona here muupenyu imimi? Handisati taingozvinzwa, taifunga kuti hazviitiki zvinhu zvakadai. Kana zvinhu uchizviverenga uchizvinzwa mumapepa nemumasocial media unofunga kuti hazviitiki. Ivo vekuparire Nyato kuburikidza nemapurisawo nemamwe maauthorities epaparire Nyato machidzokera futi manje, vakatiwo kudii kwamuri? Hatisati tadzokera. Munhu wataikwanisa kutaura naye ndiye Inspector Tinago. Aitibatsira neinformation, akatibatsira. Even paidiwa doctor's report akakwanisa kutitumira tikabatsirikana kubhindura hospital. Because takatoseva makosti ekudzokera futi kuHarare kunonyoresa doctor's report. Saka vakangokomunicata doctor to doctor nepolice to police, zvinhu zvikafamba tikaseva kukwanisa kuenda kuHarare. Imi sokuona kwenyu apa vekuchipatara ndo vakakanganisa pamatag? Inini kuona kwangu kuchipatara vakakanganisa pamatags. In fact sezvinhu zvakaitwa chop musi weSaturday, munhu akanovhomora mutray akashandisa tag rakanga dzitawo since ranga riri pane bhodhi risiri, angosvika akavhomora akatora munhu akapeka mubox asina. Because inini I-understand kuti panoitwa postmortem panodiwa hama 1 inoidentify vasati vatanga kuita zvavanoita. But ipapo handizive kuti pane akapinda here kana kuti hapana stand riri kuno kubhindura. But tichitrai kuvhunzana kuti ndiani apinda, vanhu vese aingoti hapana apinda. Tangonzi tipei hembe. Since varivo vakakanganisa vekuparire Nyato, kunyange paine nyaya yekuti wrong identification yemunhu, but vanenge vanofanira kunge vachishandisa matag kwete chiso chemunhu, hapanawo here nyaya yekuti mungakompenzetwe mari dzamakarasikirwa nadzo kuti muite funeral imwe chete kaviri? Dai compensation yaiwanika taida. Izvozvi tine zvikwereti, like inini kwandiri mota yakatakura chitunha kuenda kuHarare
ndakakwanisa kungobhadharawo mari hafu, imwe handisati ndabhadhara. Tine kuripa kunoitwa kumadzimambo. Tangokwanisa kungotengawo mbudzi, ndanotenga mbudzi, zvimwe zvacho zvinenge zvichidiwa tangoti no tozoita tozozviona tambopedza zvimwe zvikamu munhu angoenda basa, kozi vanhu vane mazuva vachirovha kumabasa. Saka toda kuti tipedze, vanokwanisa kudzokera kumabasa vodzokera kumabasa, zvimwe tozosara tozviona. Chikwereti chiri nani kusara chiripo dhani kuti vanhu vazodzingwa mabasa nekuda kwerufu. Saka isusu kana compensation ichiwanika, compensation ngaiuye, especially second funeral, bozi macoffin takatenga maviri, takamboedza kuti tipe vamwe vedu rimwe coffin vakararama, tikapesera tatiripiswa ari kuparire Nyato. Tine zvinhu zvakaita semagumbezi, takatotenga futi magumbezi, guva takatenga futi rimwe guva, ndakambotenga rekutanga apa ndikatenga rechipiri, ndi ndakatenga maguva ese ari 2. Guva rimwe chete riri kudaidza mari yakawanda zvakadai. Mari guva pekutanga ndakabhadhara $600 bozenzi matenga iri weekend, pechipiri ndakabhadhara $400 bozi pakati pevhiki anzi anochipa. Ndaitenga nekokeshi ndoti mameseji acho ndinawo. Dzidziso yamungade kuudza ruzhinji rweZimbabwe vanenge vashayirwa nehama dzavo vachienda kuzvipatara nezvamapindana nazvo, zvimungadzidzisawo kuti kudi? Dzidziso yandadzidzisa vanhu vemuZimbabwe ndeyekuti shortcuts are very dangerous. Takakwanisa kumirira mandi painzi postmortem, bozi vakatsanangura kuti postmortem inoitwa pakati pevhiki. Takakwanisa kuteerera kuti postmortem tozoitwa mandi, even nemhuri taibatana tiri pahospital. Saka mashortcuts are very dangerous. Paitwa mashortcuts aya hapana mari yakanzi iri kudiwa here kuti kuitire zvinhu zvenyu zvikurumidza? Ipapo handiziva, kozi ndandiri kuno kupindura. Zvinotoda munhu akataura nadhokta kuti dhokta haana kumuchaja here kuti tikuitire iri weekend. Mashoko enyu kune vanhu vanoshanda mumochari vakachinjanisa matega? Kuvanhu vakachinjanisa matega ndinoti munhu ngaafarire basa rake, kuita basa nemazvo. Tinoziva kuti mitumbi yanga iri musame ward yakaburiswa musame date, pakashaya vainzi dhokta paakacertify kuti vashaya vakazobuda nguva imwe chete vari 2 vachinoiswa futi musame tray. Saka pamabodies anenge akadaro vanofanira kuva very careful because vanogona kuita mix up. Tinotenda kana pane zvimwe zvamuda kuwedzera pane zvamataura? Hapana zvako. Tinotenda. Thank you so much. Asi vakatipawo assistance pamataura nyaya yeassistance, tambotiburitsei pakati takwereti mhuri inoda kuzosarawo ichidya, tinozobatsirikawo, tinobatsirika. Izvozvo magumbezi ese akapera, havasina kana mablankets, bozi ranga rasara 1 ndo ratakapedzisa. Shamwari dzatawo nehama dzakwanisa kubatsirawo parufu rwatawo, mashoko enyu kwavari ndeyekuti kudi? Ndinoti vakomana ava ngavasaitire tau chete, ngavaramba vakangobatana. Vakambotiti pauyu mutoro wataviga, takamuviga hatisi kubata, saka takakwanisa kungoita semhuri. After aenda vakazopindira, ndo vakatenga kofini nezuro kana chikafu vari kutenga. Ngavaramba vane mwoyo wowo, vasaitire tau chete. Asi vakomana ava vanochera ngavadzidze kuitawo zvinhu zvinotaurwa semapolisi. Munhu ungoone polisi yako nemari dzavanobata, ukaitawo polisi yako yenyaradzo, zvimwe zvinotererukei. Watiyewo ndati imhepo dzokumusha kwake pane zai zvakaitika chizai rakazoonekwa nemwana ikapwanyika, but apa imhepo dzokumusha kwavo handiti unotaura. But apa takunoviga munhu chaichaiye apa rima rakavhara munhu wese, tikapfekedza munhu hembe asiriye, tikaita sei tikana bodivhini tapfedza nependi. But apa tamunhu watakuviga ndiye chaichai watakuvigira, asomuona ndiye. Iyi ndo hama yedu atakunoviga. Imhepo dzakaitika nhasi tamboita matari, but tazoonesana dzimwe nyaya dzikaenda kumadzimambo, tazoonesana tapedzerana. Ndapa ndikutaura nani? Ndikutaura naJerera. Thank you. Waita ako Jerera. Thank you. Ndo zvitori pomwe namai.